vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu mamukasei. Very sorry to bother. Pane confession yavimbai yaitwa 16 hours ago wembinga yake yedriver inodriver nebenzi yaakachekeresa. Pane murume wekwedu kuMalawi uko anogona mishonga yake yaari kuda yekuti urombwa hwemukomana wake husazoinvolva iye mukati. Chakupai manumbers mumupe ange achizobatsirikana. Right now ari kuMalawi, ari kudzoka next week. Anoenda kuMalawi kunotorera n'anga dzemuno mishonga. Iye wacho hagari pasi, anowandirwa uye anodaidzwa kwakawanda, and anenge achienda kunobetsera like kubvisa zvikwambo mumisha dzaanenge adaidzwa. Anotaura Zulu, English nemarudzi ekuMalawi. Ndiye akaita kuti musatanist ainge achindivinga arege kuramba achingouya. In fact zvose zvinotyisa zvandaiona ndiye akandibetsera. Chandinomudira ndechekuti anotaura chokwadi. I once tried kuti andipe mushonga wekuti baba vevana vangoramwa vaende, akati ndisafa ndakabata mishonga yakadaro nekuti inozondinetsa mangwana kana kunetsa vana. Iye akaroora mukadzi wemuno muSouth Africa, haagare pasi. Even paari kuya anogona kutodaidzwa kune imwe nyika. Kana vanhu vachidhauta like I did at first, kungotora passport number yake wake mushonga anokuudza kuti result inouya 5 days, after 5 days, not mwedzi. As for myself, I don't like zvemushonga, but my situation forced me, because ndakatombozamawo machechi akasiyana siyana excluding the nguo tsvuku uko ndakapika kuti handimbofi ndakatsikako nekuti handidi zvekuzoitira munhu utsinye. Saka musikana uya kana kuri kunzi anenge achida anokwanisa kutotaura nayo, then anotoroorwa uye zvekare otozvigarira zvake nembinga yake. But zveurombwa hwembinga yake hazvizombofi zvakamuafekta oro vana vake vachazvara nehama dzake. Muno muSouth Africa ari kugara kustendi yake nemukadzi wake muno muGauteng. Munoziva vakadzi vamwe kukurira kuzvinyeda, murume achipiwa mari obva asarudza hake ikoko, apo murume ari kutoita madevelopments kuMalawi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Let us try to talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma, ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. So pamba pedu panogara mamwe mastudents. Saka pamastudents awa mukoma, pane umwe mustudent wandakatanga kuzodanana naye. Mustudent uyu ndakati ndatanga kudanana naye ndokubva ndazomupa pamuviri, then ndokubva ndachizoramba. Zvinhu zvinondirwadza mukoma, because iye akazozama kuti ange achibvisa nhumbu iya, but no matter what she did, nhumbu iya yakaramba kubva. So right now I feel really guilty nekuda kwezvose izvo zvandakaita, kuti ndakamumitisa mushure mekunge ndamuvimbisa kuti ndainge ndichazomuroora, but ndainge ndichiziva zvangu kuti hapana musikana uyu ndainge ndisingatombomudi zvachose. Then ndokubva ndazomumitisa. Mushure mekunge ndamumitisa ndakabva ndachizomurongera dhende. Iyewo nekuda kwedesperation paakazonyengwa neimwe friend yangu ndokubva abvuma paya. Mukomana mushure mekunge abvuma ndokubva ndachizomuti ndakubata red handed because iwewe uri kundihurira, saka mwana uyu haasi wangu, and I am really hurt nekuda kweizvo zvandakaita. Right now mukomanashi, I am a married man, ndakazoroora, and musikana uyu anoti pose paanondiona ndinobva
ona achitarisa zvake kuside because of pain. And ane umwe musi uyo akasangana neni muroad akabva anditi, but iwewe ziva kuti kana zvikazonzi ndazviuraya iwe haumbofi wakawana zororo nekuda kwekuti ndiwe unenge wandiurayisa. The pain that you caused in my life, it is just too much. So now ndava kutya, handizivewo kuti situation yakadai ndingaigadzirisa sei. Yes, ndakatadza, but dambudziko ravapoka nderekuti ndava nemukadzi apa. Mukadzi uyu ndinomuda mukomanashi, ndinomuda nemoyo wangu wose, saka I would not want this girl to be involved in my marriage. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduvwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi please ndapota, kunyange zvikanzi zvaita sei, musazombofa kani makashare mafone numbers angu with anyone. So nyaya yangu yakamira sekudai so. Ininiwo mukoma ndine umwe muzukuru wangu uyo ainge achito zvekuimba, aitovawo muimbi ainge ari very famous chaizvo, but mukoma muzukuru wangu uyu anondirwadza nekuda kwekuti ava kutora zvinodhaka. And the reason as to why ava kutora zvinodhaka, achiti pose paanobatsirwa anozongoramba achitora zvinodhaka, it is because pane akamugadzira mumhuri. Itori nyaya inotozivikanwa mufamily, vanhu vanotozviziva kuti zviri kuitika paari it is very spiritual, but hakuna anoda kumubatsira because wacho ari kuzviita tinotomuziva. And vanhu vanotya kuti vange vachikonfronta uyu ari kukonzeresa muzukuru wangu uyu kuti arambe achingotora zvinodhaka. Shuwa here kuenda paguva rasekuru baba nyakubereka uyu muzukuru wangu, ndokubva vaenda vakabva vakanosiya fodya, vakanosiya mbanje, vakanosiya doro uye zvekare nezvimwe izvi zvinodhaka, iyoyi yavanoti mitoriro nemamwe madrugs akasiyana siyana. Ngoma zvinhu izvi zvatova nemakore akati kubva zvaitika, ende vanhu vose vemudzinza vanotozviziva, but nyaya yacho kuti inge ichitaurika panoti netsei, because hakuna anoda kusimudza musoro, because kubva uyu paakatanga kuita izvozvi zvokutora zvinodhaka mumhuri makabva mambomira kufiwa, because vanhu vaigara vachingofa zvichingonzi pagore kwaitofanira kuva nemunhu anenge achifa. Ende chinondirwadza ndechekuti wacho ari kuzvikonzeresa iko zvinozvi vana vake vari kutodzidza kuAmerica uko, but muzukuru wangu unondirwadza nekuda kwekuti uri kuramba achingotora zvinodhaka zvimwe kuda dai anga ari kutoitawo mari sezvinoitawo vamwewo vandinoona vanogara vachiburitsa maalbum avo uye zvekare nemavideos avo. Kana variko vanokwanisa kuita go back to sender, please ndapota ngavangokupai mafone numbers avo, then ndozotsvaka rimwe line ndochizotaura navo, because it is quite a very sensitive issue. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna Haidi. Zvakangoma hazvo vedwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana variko avo vanoda kuvabatsira, especially vemago back to sender, ndonguva yenyu yekuti munge muchirakidza masimba enyu, you can come to my inbox. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu mainge muri mugore ra2016 apo pandakatenga motikari. Mushure mekunge ndatenga motikari mukoma, ndokubva ndachizoenda kun'anga ndichidawo kutenda vadzimu. Zveshuwa ndakabva
ndabatsirwa paya, but ndakati ndiri muroad ndichibvako kumba kwen'anga iyaya ndokubva ndaita accident. Unfortunately mukoma ndakatsika munhu ndokubva afa. Munhu uyu akangobuda from Norway, ainge ari mukadzi aitawo zvekutengesa madragon nei ndokubva angokaruka abudikira. Iniwo kuti ndinge ndichiavoida kumutsika nemotikari mukadzi uyu ndakatadza. So mukomanashi mukadzi uyu akazonofira zvake kuchipatara, but mukuzonofamba zvinonzi izvo n'anga iyi pandakangosvika chete pamba payo yakabva yatochiva motikari iyoyo, because motikari yacho yainge ichitori nyowani ndainge ndakaitengeserwa neumwe musoja mushure mekunge aita madhiri kubasa. Saka mushure mekunge aita madhiri kubasa vainge vava kuitwa ma-investigation ndokubva akasika atengesa motikari. I was given that car almost at a giveaway price. Saka I still remember kuti ivo sekuru vaya vakatonditi muzukuru nditengesere mhani motikari iyi, ndokubva vatoburitsa mari yainge yakawanda. Ndikabva ndati kwete bodo sekuru, motikari iyi handisi kuitengesa, ndokusaka ndauya nayo. Mukomanashi sekuru vaya hanzi vakazononditira futi mhiko vachiti motikari iyi anofanira kuti ange achizotambudzwa nayo, kana yafa obva azodzoka nayo pano obva achizonditengesera. So ndakazotsika munhu uya ndokubva azoshayika. Nyaya iripo ndeyekuti mukadzi uyu anopota achindimukira chipoko. Ndinowanzokuti usiku paya kana ndava kunorara ndinongoona chimumvuri kumadziro kana kungotanga kungonzwa mamwe mamovements mumba anenge asinganzwisisiki. Izvi zvakazokonzeresa kuti mukadzi wangu ange achizoenda. Saka kana variko vanokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years kuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoku kuSouth Africa nemhuri yangu uye zvekare tine vana vedu vaviri. Nyaya yandiunza pano mukoma ndiye kudai so. Iyi ndakazozvionera ndega pamhino sefodya kuti zveshuwa vanhu vanokwanisa havo kuhwanda nechechi, but ngozi dzirimo mumadzinza umu. Zvakaitika mukomana chinde zvekudai so, mwana wangu akatanga kurwara. Saka achirwara kudaro ndokubva tazotanga kunamata as a family, because most of my relatives vari muno mujoni. Ende chakandirwadza ndechekuti vakuruko vatiinavo muno mujoni vaitozviziva kutoti mudzinza mune mweya wengozi urimo, but vaingoti ngatinamatei. Taitsanya mukoma, dzimwe nguva taitotsanya ma 30 day fasting, but situation yemwana yainge isingambochinji. Mwana aingoramba achingorwara chete. Ndipo apo mukadzi wangu paakazoita musikanzwa. Ende muone zvenyu takatombonetsana nemukadzi kutoita sekunge ticharambana, because akaenda kumasowe ndisipo pandainge ndaenda out nebasa. Saka akati aenda kumasowe kuya ndipo paakabva azoudzwa kuti mwana uyu chiri kumurwarisa chiri paari, pane chivanhu chiri paari chinofanira kuti chinge chichizogadziriswa. Ndokubva achizodzoka achindiudza, because ndakati ndasvika pamba ndokubva ndaona kuti painge paine umwe mucheka wered uye zvekare nechimwe chibhodhoro cheminamato. Ndikabva ndatora zvinhu zviya ndikabva ndazvipisa. Hii mukoma ndakatoona kutoti ndainge ndatotangidza dzimwe hondo dzandainge ndisingachakwanisi kupedzisa zvino. Mwana mukoma nashi ainge oita zvimwe zvainge zvichityisa. Dzimwe nguva aikwanisa kutotaura nevoisi remunhu uchitonzwa kutoti munhu uyu anoratidza kuti iye anobva kuMalawi, zvichitotinetsa kuti mwana uyu ari kutaura nebroken shona kudai yeti ari mwana mudiki. So ndakabva ndazodanawo vamwe vehukama vakangoti madhimoni anokonzeresa zvose izvozvo. But after mukadzi azondiudza kuti ngatimbodzokerai tinonzwa kuti why mwana uyu ari kuramba achingorwara, ndakazongorovera mwoyo kudombo, because pane pamwe patakarara usiku hwose takangomira mwana anoita sekunge akatombofa. Ndo zvakazondipusha kuti ndige ndichizobvuma kuenda kumaprofita namadam. Tikaenda kuya then vaya vakabva vati ndinozviziva kuti mimi
hamubhilivhi mune chiprofita chekumashowe, but ndokuda kungokurakidzai kuti zvinhu izvi zviriko. Vakabva vazohaka mweya uya, mwana ndokubva atanga kutaura. Mukoma akataura zvakawanda, akatotaura kutoti inini baba vangu pakaurawa munhu uyu, because baba vakatobatsirana nevamwe vaningi navavo nemadzikoma avo vachida kuti imwe shop yabankuru, but bankuru ava ndeve kune imwe mhuri yainge iri muHarare inge ichizofaya, because hanzi mazuva acho iwawo zvinhu zvainge zvakatovaomera. So hanzi vakabva vachizoenda ndokubva vazonobatirana umwe murume uyu hanzi vakatongosangana naye akadhakwa ndokubva vazomuuraya paya. Baba hanzi vakatouya vaine nhengo yake iri mune chimwe chipeperbag cheblack, vakabva vazoisa nhengo iya mufiriji vachiti inyama yangu, mangwana ndokuda kumuka ndichiigocha. Zvechokwadi mangwana acho vakamukira makuseni ndokubva vazoya vakabva vazotorwa nemadzikoma avo, vakabva vaenda kwavakaenda. Hanzi vakaenda musango vakaswera vachigocha mapatsi aya avainge vabvisa pamunhu uya wavainge vauraya ndokubva vadya vose. Mukoma nyaya idzi taingodzinzwa mukukurawo kwedu. Ndakadzoka ndikabva ndazotaura nevanhu vakuru vemumhuri, but ivo vakabva vati hakuna chinonzi ngozi. Ndobva tadzokera kuya tikabva tazonzi tainge tichazoitirwawo mhiko dzekuti mweya uyu wengozi usazobudira pamwana wedu, but unge uchizobudirawo kune mamwe mafamilies. Ndo zvava kuitika pari zvino. Ini wamukoma, since vanhu vakarambawo kufamba neni panguva yacho iyoyo, uyo anenge aine mwana wake anenge achibudirwa, tinongotiwo hakuna chinonzi ngozi, because ini ndinonamata. Ngatinamatei mweya uyu waSatani unge uchibva pamwana. Mukoma, mumadzinza umu vanhu vari kuhwandirana. Chandakazoona ndechekuti ini I think kuti zvikwambo zvishoma. Vanhu vazhinji vandinonzwa pano vachiti vari kunetswa nezvikwambo, I think kuti ingava itori mweya yengozi. Ndokusaka vanhu vachiti kana vakaenda kunobatsirwa paya, unoenda unobatsirwa obva wadzoka, obva wangoramba uchiona kuti maproblems ako anenge asingaperi. It is because unenge uchirwidzana nemweya wengozi, not kuti chinenge chiri chikwambo. Ndakazvionera ndega ini mukoma kuti mumadzinza umu vanhu tiri kungovharana uye tiri kungohwandirana nekupfeka masutu tichienda kuchurch. Iniwo saidi rangu mukoma ndakasosera, hakuna mweya wengozi uchauya kwandiri. For now I am safe. Tinongotambawo game iyoyo yekuti hakuna chinonzi mweya wengozi, tichitongoenda zvakadaro. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa.